You can listen to Ko-Fi FM radio online, while you are at work, while you are driving, while you are cooking, while you are jogging. Ko-Fi FM radio online, your number one internet radio station. The message which you are about to hear, we believe that will bless you and open your mind. You can listen to Apostle Miracle Prince's podcast while you are driving, while you are at work, while you are jogging, while you are cooking. You can search Ko-Fi FM radio online, and our podcast is available on all international streaming social media networks. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Rasha talamahaya. Zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince. Paulo nokuda kwerudo rwakanga ainarwo ku vanhu vose waitonyorera tsamba nana Timotiyo achimuudza kuti mwana wangu iwane simba munyasha dziri muna Kristo Jesu. Nokuti kana ukava nerudo kuita sa Apostle Paul, unenge uri soja rinorwira upenyu kunyange wevamwe vanhu. Haleluya. Asi pamazuva ano atiri nerudzi rwavatendi vatinavo zvava kutorema kuti pawanikwe rudo rwokurangarira rwakafanana nerwaiva nemuapostora Paulo. Haleluya. Muvanhu vatinavo mazuva ano, kunyange kune avo vanozviti tiri vaKristu, mazara nemweya wekutengesana pane kuti tive nemweya wekurangarirana tichiitirana zvakanaka mukati muupenyu hwedu semasoja aJesu Kristu echokwadi. Vazhinji vedu pangova kutengesana nekuvengana nokuda pokuti hatizi masoja echokwadi muna Kristo Jesu. Asi rega ndikuudze hama mudikanwa, kana pakati pedu tikava nerudo, Jesu Kristu uyu tichamuona nezuva iro rokupedzisira kana tichinge tazosiya nyika ino. Nokuti mukati menyika ino hatigaremo kusvikira nokusingaperi. Tichasiya nyika ino, mumwe nemumwe wedu uchasiya nyika ino akazondotongwa nemabasa ake akanga achibata achiri pano panyika. Saka iwewe ama mudikanwa, kana uchiri pano panyika, gadzira mabasa ako kuti kana uchinge wazosiya nyika ino ugozondowanikwa uchipinda muvushe bwokudenga. Nokuti kana ukava munhu unorangarira vamwe mukuita zvakanaka, uchava soja raJesu Kristu risingazungunuswi kunyange nechinhu chimwe chete mukati muupenyu wako. Muupenyu hapana chinhu chakakosha sekurangarirwa nani pazvinhu zvakanaka. Kunyange newewo kana uchizviti uri muKristu, kana kuti uchida kuita soja raJesu Kristu rechokwadi, unofanira kurangarira vamwe mukati muupenyu wako pakuita zvakanaka, kwete kuurwa mukati muupenyu wako. Nokuti ukaverenga 2 Timotiyo chapter 2 kubva pavhesi 1 kunyanya pavhesi 3, iyo inoti utambudzike pamwe chete neni semurwi wakanaka waJesu Kristu. Haleluya. Mutendi ega kana achirangarira vamwe, achishuvira kuvaitira zvakanaka mukati muupenyu wake, anenge ari soja raJesu Kristu rakasimba risingazungunuswe kunyange nechinhu chipi nechipi mukati muupenyu wako. Kana uchida hama yako sekuzvida paunozviita iwe, ziva kuti unenge uri soja raJesu Kristu rakatendeka. Kana uchigara uchirangarira mumwoyo mako kuitira vamwe zvakanaka usina kusundwa kuti uite saizvozvo, ziva kuti unenge uri soja
raja Yesu Kristo rakanaka uya rakatendeka ama mudikanwa rigande kuuze kana uchida ama yako sekuchida pa unachida iwe esiva kuti unenge uri soja esiva kuti unenge uchina matamwari mumwayani muzopadi nokuti uyo unovenga hama yake muvurai haugoni kuti iwe uzouze kuti unoda Mwari asi iwewe uchivenga hama yako. Haleluya. Ropafatswa nesta ra Jesu. You can listen to Ko-Fi FM radio online, while you are at work, while you are driving, while you are cooking, while you are jogging. Ko-Fi FM radio online, your #1 internet radio station.